Ndinonya yangu ingaitsanangura kubva ndichiroorwa kusvika pane zvinezvi tiribatike. Inini kubva ndiri kuroorwa ndaigara nemurume wangu, asi mari yedu yekugara chaiko chena murume wangu aibvunza kuti ndimuroore ende tainamata kwaMwari. Saka zvadaro inini ndaiti ndikashanda mari yangu ndasingasangasi mari naye bhozi ndaiti zvinozondinetsa mangwana. Ndaita basa rangu rotengesa madomasi, ndichitenga zvinhu zvangu, ndichitenga property yangu, ndichivakisa kicheni yangu, ndichigadzirisa zvese mubedroom yangu. Saka zvadaro 2019 takasvika kuregererwa kwaMwari. 2020 akawana basa kwaMasango, akashanda kwaMasango. Sakashanda kwaMasango pane dzimwe nyaya dzakangoitika pakati. Ane musikana aidanana naye kusvika vasvika pakurambana naye musikana naye. Arambana naye svika ndiye inini ndobva kutaura chokwadi mukadzi kubva nhasi ndina chati zvibarika. Ndati alright, kana mimi mati amuchati zvibarika. Kubva nhasi ngatisanganise mari dzatinodi dzatinoshanda kuti tigonoreisa dzangu. Saka zvadaro inini akandiva matira usiku. Ndavhura musika saka mari yetengo patinoshanda tengosanganisa mari kana toda kutongowaka tobva takudini tobva tasanganisa mari tobva tatowaka. For sure takatodevelopa pamba pedu tikawaka 3 rooms dzedu tikasimudza kitchen nandagara ndakatoivaka kani nemadomasi. Patatotenga mbudzi dzanga dziri mudanga dzandakatokanisa nemadhina iye vatotenga mombe dzake kusvika waya takatoisa pamukowo. Ndikatoti imini mari yechikafu musasatenge bani since toda kuti isusu tise waya zvinhu zvedu zvikasofamba. Ini ndakutotengawo chikafu muno imi modini moitawo zvewaya kutoti basa redu riti zveshuwa zvinhu zvedu zvakafamba zvakanaka. Saka zvadaro 2024 mai akatanga kurwara. Saka atanga kurwara kudaro pataurana kuti zvinotodi tasemone mai arwara ngatitore mai tidini tichengete. Takatora mai tikamuchengeta for 6 months. Mai aenda kwaMarange. Saka aenda kwaMarange isusu taimbofambira mai kuti mai ange ari utano ndoshungu yatakatina. Zveshuwa Mwari akangotiitira nyasha mai akadini akaita right. Asi aita right pakatanga kuita mbidzano nekuti matare akatanga kuwanda paumba. Zvinhu zvekusatombodzwisa kuti chii pane magwere arikufamba chii nemurume kuwadzana kwako akunesa. Kusvika inini ndakazongogara namai zvazvo kungoti takungogarawo. Mai anga kutokosasadza mumagumbezi muspeya mandinorara. Ndikangosvika kuti mai chikafu mai anga asingachai. Pamba icho ndikutobika anonga akatotarisa madziro chotochira. Chii chiri kumboitika? Saka tagara kudaro kusvika takazongopesana padiki mai vangoti kwanzi inini ndikafuma ndafa ndauraiwa namai wenyu atarawana. Abva ndobuda kuma9 dzeusiku vauya pana baba pagaraji. Saka pana baba ndakafona baba mai abuda muno muusiku nazo naifamba sei enda anaoneka kuti afamba sei. Saka shwa nguwa wanabona arona anga chirikwa chimbere. Bona arona akabva asvika zvikanzi aenda nepi ndikati angobuda nozoti afamba sei. Nguwa foni yakasvika zvikanzi mai asvika. Ndikati inini sinzi ndanzwa foni mangwana kusini ndakafuma makusini. Ndikasvika ndikafuma ndikatera ndikasvika ndikatsvaga ndikati inini mai akangobuda usiku sinzi makandifonera ndati ndinyazogutsikana mai akasvika shuwa here. Zvikanzi mai akasvika. Zvakanaka mandadzoka hangu kumba vandasvika ndagara. 2 weeks adzinopera abva afona mai. Zvikanzi muroora ndatanga futi kurwara. Chii? Zvikanzi ndo zviripo. Ndikati zvino inini handina simba chitaurire murume wenyu zvinenge zvataura murume wenyu ndo zvatichadini zvatichaita. Handizi kuti wakataura noti ne murume wanga akaendeswa kuwarapi amene kwakazoendeswa. Endeswa kuwarapi isusu takaponinyashana murume wangu anga achiri kutima. Saka mari taingosanganisa zvedu zvataingoita. Mai kubuda kwakaita takasvika pakusanganisa mari nemurume wangu akaenda 460 achibhotima. Ini ndane 300 yangu nadoto kuda enda kuona. Tatata semone basa ratinaro kana bosi kumashure kwacho tatamboipinda dambudziko remwana kurwara. Mwana arwara mai akaramba futi nemwana. Kusvika ndakazosvika pakuti ini ndakwenda kupolisi bosi inini kana muruti inini mwana wangu arwara. Mimi ndinyima mwana wangu kuti inini ndimboedzewa ndosoti ndinozvigona. Asi ndidomboedza kuti ndonoti chii chiritika pamwana. Kusvika shwa murume wangu akaenda kokana mwana kuna mai. Mai vandipa mwana mai vatanga kuchema. Saka ndipa mwana tikaenda nemwana kuchipatara zvikanzi mwana tine 39 point mwana asisina ropa baba mumwe. Apo endofamba naye kwaMarange kwacho achinenda ndindodzwa kuti mwana wangu apisa bhaketi yeropa. Saka ndagara kudaro ndakaendesa mwana kuchipatara. Mwana zvikanzi asina ropa tite mwana vatatiita mwana vaita. Saka tadaro pana mai apa mai vaenda kwa mama kuwarapi kwaMarange. Saka zvadaro nguwa vatandozobona arona ashaika. Saka ashaika kudaro ndopa akazofona mai hosha isudzikira baba anga. Bosi apa tatazotunganidza mari murume wangu apa akauya kubva basa. Vatati zamu ndiripi ngatichiende mwana sekuru totsvage mudziyo kufambisa. Tasione nhamo yatakaona pane mwana uyu mevhu. Mwana yangadai akafa kuburikidza nekuti hatina zvikwanisiro bamari panenge pasina. Ngatichitsvage isusu kabhaiki kekuti tidini ke emergency pamukowo. Zveshuwa takaenda kuna ana sekuru akatipa mota bike. Mari yange yasara 200 bosi murume wangu ane 460 ndane 300. Bike tikaya naro sekuru akandiredzera mari tikaya nemudziyo wedu paumba. Taya nemudziyo ndopakazofona mai zvikanzi
mufunge henyu inini ndarwara akufonerana nemwana manje. Saka mwana ainga kutodzokesa mashoko kwandiri zvikanzi ndozvataura chi zvataura mai. Tikati ngataurire murume wake kuti rachemangwana zvirego zodini kuti zvirego zotinetsa. Foshuwa wakataurirana ndizvo zvakataurirana. Vandazongoona vanhu vasvika paumba murume wangu nemotabike pamberi baba nemotikari kumashure zvikanzi muroora ndaunza mai. Asi zvandaunza mai ndati mundichengetereiwo. Zvakanaka baba maita basa. Vandandotambira murwere vandadini vandachengeta. Saka ndachengeta hosha yakabvetanga kukwira. Kukwira kwakaita hosha kuzoti iwo wazotitiwo chiuye mutibatsire kuona murwere hosha yakukura apa ndanga ndiri ndega murume wangu ari ega akazvarwa ari 12 ndiye ega akasara. Saka zvino zvakundiremera ndiri ndega apa shuwa mai hosha yangu yakukura zvekuti kugara ngasingagoni kurara asingagoni hapana changa chirigona. Ndite sei murume wangu basa rapera pasi sina kamusika kandandongorane kakaindoka kakungotibatsira kuti kasha provide kuti chikafu neine zvese zvazvosurukana zvekuti dzimwe nguva ndegonotobata toilet yamhai nemaoko ndisina kana sikuba zvinhu zvakangorema kusvika village ndo rakazosvika pakundibatsira ambuuyawo nesipa uya nei kusvika ndachengeta mhai zvinhu zvadini zvaita kusvika ndapinda mudanga ndikatora futi mbudzi dziya dzandakachengeta kuti haya ambulenzi taendesa mhai nyangu kamari kemusika kaita akutenga mushonga kusvika shuwa musika wandazonota pasi sina chinhu zano nderipi todii ndikati inini pane munhambo nditaura hambai kusocial welfare tidini titsvage tsamba yekuti tibatsirike kurapisa mhai bhozi hosha iyi hatigoni enda ofiti hatina munhu anotibatsira denda ndinotete kana bamwiri zvaidii zvaindiitira nyore apa weukama handina kana hwani wandakazongona ndakandazongomira ndiri ndega kusvika shuwa tikaenda social welfare ikatibatsira tikarapisa mhai zvikaita mhai akabuda haraiti. Saka zvadaro takagara October murume wangu akabva basa kwamanyuma. Aona basa kwamanyuma murume wangu akatanga kushanda. Kutotanga kutoshanda kwakaita murume wangu akatanga kutoita mujoni. Saka panguva iyoyo mari yangu isingachabudi yakadini yakakwana. Aingoti anongoya nemari yake shoma asi ndengogutsikana kuti ndozviripo tengoronga neshoma iyoyo iripo ndingoti amen. Saka muna December ndo pandakazotoziva kuti ndozviripo pamba panapa. Vanhu vari musango kutsvagawo wakadzi. Saka zvadaro kumaintaina mhai kwakuita kuchinetsa bhozi anga kuti pamba chanotenga mapirisi 2 weeks mhai anga kurarama nemapirisi. Saka pa 2 weeks dzimwe dzacho dzinosara kuzotosvika munhu atoo murwere futi kana ofichi ndine dambudziko apa ndakazotosvika pakutenda futi kuchikoro kuti ndione knowledge yekuchengeta mhai kubudikidza nekuti isusu tatiri vevision kwaMarani. Saka ndakati zvino ndinetsa ndizoti anochengeteka sei bhozi inini zvekoMarani ndo zvandaizwa kusvika ndakaendawo neSAIDSHUA ndikagraduate certificate ndikapuwa. Saka zvadaro Mwari akangonditendera pandazongoona kuti part time twebasa. Saka nanango ndikaenda kuti part time twete nongotenga guchu remapirisi ramhai ndodini ndo yanaro mumba ndichingoti maybe nyaya yekuti murume wangu akakunda kwaMarani. Saka nyaya yekumaintaina warwere wakafana nehawadini hasati azvinzwisa ndo zvendaindofunga kuti ndisuruza kuti murume wangu ane nhau dzake dzaanadzo. Muna December ndo pandakazotozvibata kuti une musikana ari tofambidzana naye. Shuwa takangogara zvakadaro kusvika ini ndandongomaintaina mhai semaintaina ndandongoita June ndo pandakazonatisiwa nemusikana ane nhumbu ine 8 months. Asvika paumba havanonditaurira ndiri kuHarare ndingori musango kuita zvandaingoitira mhai semazuva ese. Ivo vanonditaura ndo zviri kuno. Shuwa mhai akaramba kutambira muroora paumba. Zvikanzi inini pamba panapa pasvika mirire muridzi wemusha kana auya mozodini mozotaura nyaya. Murume wangu akatora mainini akatsvaga kwekumeendesa akamugadzika ku9 amugadzika ku9 akambozondinyengerera kuti garawo nemumwe wako ndikati handidinira handizvikuriri akuti ndinopenyu handinorarama inini ndinohuza. Saka inini zvekuti ndingati inini ndochengeta mhai ndopedza ndochengeta zvemene inini handizvisimudziba kusvika ndekubasa kwake ndakatsanangura nhau yenge iripo wakati aiwa hazvinetsi pamari takusheya ndisu imimi takukupai mari yamhai nemari yewana wenyu mari yamainini neyemurume pocket money anga akupiwa iye yake. Saka inini ndakupiwa 150 iye anga akupiwa $40 yake nemukadzi wake wari 2. Saka tagarawo daro takangorarama zvakadaro kusvika muna March ini ndakazosvika pakuzvitakura ndazvitakura ndandane nhumbi ne8 months ndopandakaona mainini asvika pamukowa nababa nemotabike zvikanzi ndaunza umwe wako ndo zvamaronga ini ndakataura kuti handizvisimudziba zvamuri zvikanzi kana uri suri kuda bebe ndosingoendogara kumashopu uya munhu atogara panapa mhai ndaunza muroora kuti akubatsire basa mhai vanoti maita basa maunza chi muroora. Saka zvakaenda kundihama yekuti mhai akutambira muroora ini ndiri muchengeto ndeti ndikabva kumashopu inini ndinoita zvenhikiri zvekutengesa pamashopu ndinotora ini maswiti angu 5 ndiroera ngoti wana wangu 4 namhai wechi5 mwe ndozoti mhai haana kwaanowana pa inini ndikasatomba haana kwaanowana. Saka zvakaitanga kundihama kusvika inini ndakatanga kuti zvishoma zvandaiona ndaimbopa mhai kusvika ndatangotogarwa dare kuvanzi baba Ruthi vana vandirukanirwa chikafu nemukadzi wavo kusvika vandabhuloka ndikati kana zvese zvakupa mhosva saka regai ndidini ndigare ndazvisiya kusvika matara anga asusuru chaguma ndinongokanuka murume andosvika kutongotigadzika dare asi matara mazhinji aingokura ndeyekuti iwe unofanira kuchengeta mainini namhai nekuti ndiwo uri kubasa.
Saka mimi mroti ndicheketa meni na mai ofishishwa na mai achatonzwanani vatatu vari mai avatochinja hunhu zvekutoti zvinhu zvangu akanofunga mumba kutongotora matrangi kurongedzera hana kukumbira hana kudii mai chiko chiriitika zvikanzwa nditongi pamumba memwana wangu vandibata huro vandisundidzira kunze onditongi baiwe buda muno mumba muno Trish uruzviona ina handijairi ruba muno handijairi runaona wadiki bai uruzviona izvi handidi zvekujairirwa ha saka shuwa zvakandinetsa kusvika vapinda mubedroom angu magwera nandauya nawo kubva kwamanyuma vandosvika vandovati mwarara mubedroom andandakada ndakatanga kuzvikuika pfungwa pandanenhuvire 8 months kusvika mari shuwa yaindouya asi matara angasuruguma yanga kutoita se kuti futi kupiwa kwacho kwanditoita mari futi kuri kutokonzeresa bhozi kwabva tangototi arisa mari business make iye ari kuti nyima chikafu ofichicha zvakaita inini mari yemurume wangu yanga yagara isingatokwana kutenga chikafu saka inini ndengotora mari ndowedzera saka mai yanga asingazvizivi kuti mari mai ndinowedzera ndeyani ndeyangu saka mukuuya kwakaita mhuri iyi ndakazosvika pakuti inini handichazvisimuri izvi zvakuda muridzwani wazvo saka ndandagotenga mari nechikafu nemari inongoenderana nemari yanenge ndapiwa kana zvatonzi zvaguma zvagumire papa ndine chimwe chandaitutsira saka matare akatanga kukura zvekuti ndakazosvika pakutora kuti inini ndaneta kugarwa matare mumusha muno saka dare rekuzopedzisira ndakazosvika pakuzonetsana inyaya yekuti pei yakazouya zvinezvi pesa apa mari yaindipa asi pei yakazouya mwedzi wapere akabva ndotora mari yake vaachengeta handina kukumbira handinoita sei ndakangomutariso saka zvadaro ndakazoona vanhu vakutoronga zvinhu namai wake mai akutonditengera inini nechikafu kuti kwanzi muroora chikafu ndakangosvika ndikati infect musesandi ndopa ndakasvika mai ari kurongedza zvinhu paakaunda saka ndandotsvaga chenji inini ndinoshanda pamashoko saka ndinotaura naye basi ndakatozvonota pane zviriitika saka ini ndakabva ndaenda kodenha munhu angari mushoko ndikati ndatuma kopiwa zvinhu we ndakazoti inini ndikazotaura nyaya iyi isinooneka paground nyaya yaibvumikiwa saka ndadaro munhu akabva ati ndanzi usape munhu ba zvinhu zvandatenga saka zvadaro inini ndakandati alright no problem iye macho ndo pakabva anditera vasvika zvikanziongoka ndakodhimanda zvinhu zvandatenga ngoruzvida zve ndikati ndo zvandandotoda ndandotonzwa kutoti ndimi maakutitengera chikafu here mumba muno kubva sinzi ndakaroorwa makambonditengera zvechikafu ko zvamangokwanisa kutenga chikafu zvino zvamadai zvanaka rega ndichidaidze mupurisa wamambo apa sezuro mupurisa wamambo ndakandatombotaura kuti nyaya kuma-previous 2 weeks ago iri nyaya yekuti ndandanetsana kuti namhai ari kuti inini baba uri kuti mukadzi wako haachandidi pamuno nenyaya yekukurora kwakaita mukadzi wako ndikati imimi inyaya yekuti tinozoguma tagokusudurutsa nekuti tinoona mabatiro amune mangu titi asiyana nemabatiro amaitita kare saka inini handizokwaniswa ndinodini zvinoenda pasaidi ende kuti ndotoda tirange yangu yamakatora munongotora kana mahiti hamukumbiri mumba hamudini munongotora zvinhu nechisimba kana mune chamuruda aingokumbira ndingomupa ndakanyara asi zvino ndakatamona munhu akutongotora zvinhu mbaitira kuti handitongwiba inini nekuti mumba memwana wangu zvino saka inini kana ndichitaura isu tinoda kubata shoko 1 2 musaswerere muchingoenda hakusiko kupedza mhosva ndauya koripotera uyu ndiye murume wenyu here ndiye murume wenyu mai wenyu ndewake ndimbuya here ndiani ni mai wemurume panyumba yenyu kumubereke ndo mai wemurume wenyu ndo aakukutengerai chikafu kuratidza kuti muroorwa mune makore mangani magara nemunhu 20 years dzasvika 20 years mune vana vangani zvaizvozvo zvindine 4 mune 4 mbuya muroora wenyu here zvaataura zvese ichokwadi here kana kuti manyepo hatisi kuda kututsira hatisi kuda kupungura zvimwe angarutaura chokwadi zvimwe angarutaura asi zvarutaura zvegurosari ichokwadi kuti mwana wenyu akakuti maichitengerai uyu ndekuti ndauya nemunhukadzi ndiye anozviita imi muchiitai satete wemba mukati muri kuramba matova tete wemba uyu kana achiuya nemari wobva akutambidzai tete mari iyi ndoda kuti mutengere wakadzi wangu because havagoni kuzvitengera vari kudya mari handiti ndizvo maasatete kana munovayananisa sei vana venyavo orit ndikaimbomii kwe mukoma ukauya nemari ubisa kuti
Amsaino wadaro. Ndinoti zvinhu zvitwara mukadzi ndizvo zvakaitika panhau yemari iyi mwedzi wapera ndatoregesa kuona mwedzi wapera chakaitika pamari apo mukadzi masuro mangataura kuti mai aikomborera chikafu kukirwa chikafu ndikudaindia shuwa ndisvikawo mumba mukadzi anga kubika negasi mai akubika nehuni kitchen nemudiki anga kubika nemudiki mukadzi anga kubika negasi zvadaro manje mukadzi arikubika negasi kushuwa mukadzi aikira zvinhu mumba ndaisvika inini ndikaona mumba mune shuga mune furawa mune raisi mumba muwadro akakira moto handitika zvadaro manje mai aikomborera inini pana mandautoya muri usina mafuta uye kwakaita mukadzi uyu ndautokirwa zveimba asi inini mukadzi uyu anga asingandibudiri pachena kuti ndizvo zvakudii kuti akubatikana nenhau yemukadzi uyu kana kuti akubatikana kana kuti anonetsana mai anga asingandibudiri pachena but aindoti pandoenda kubasa inini aisara aifikisa mai murizvona saka mai aisvika inotitaura initaura but anetsana but ati iyoyo chii chiri kumboitika panhau yechikafu mari haisukwana here yechikafu bvukanzi mukadzi uyo akaunza chichi ndiarurasa bhajeti ndikati ndiarurasa bhajeti saka chikafu chirudii panzi ndiri kuona chikafu chiri mumba ndichamubvunza kuti chikafu chiri mumba chakadii bvukanzi ndiye kana zviri kunetsa mai wacho ngatimbomupawo mari yekutenga chikafu murizvona ati ngatimupe mari yekutenga chikafu inini ndakaramba ndakatarisa kuti zvitotaura mukadzi ndizvo saka then mai akaramba ndonetseka nenhau yechikafu inini panamba chikafu ndodii shuwa ndaisvika shuwa chikafu kumba kwakusina asi iye ane chikafu mumba makarubika negasi saka pandakahora pamwedzi wapera ndikati mai zvakadii kuti ndimbokupewo mari yechikafu sematauriro akamboita murora timboone pamwe noizi inoita shoma shuwa inini ndakaenda kodi kupa mai mari yechikafu $30 madamupa $20 yake mapirisi zvadaro mai akaenda kutenga chikafu aindotenga chikafu musesandi mandati abva auya nditi chikafu ichi handikwanisi kudii handisukwanisa kuchitakura mandati aiwa ndirudi michidzikisa chikafu pane munoora munotaura kuti chikafu ichi atotenga ndicho ichi chemwedzi uno zvadaro inini manje mandadii mandachiramba ndakamira kumasamu ndandorana mudondo ndizwe mukomana uya futi aundidaidza baba haazivei kuno akauya 2 times mandati kune rege ndiende ndipo ndakasvika muroora aripopotera mai paya ko chii handiti wani takamirira nere ukati chikafu mai ngambotengawo chikafu chemumba muno saka chashata chii panze ndakataura ndine hasha nandisorevesa ndati ko inini wakandiudza here kuti inini wasorevesa panhau yechikafu nani yatova noise inini ndakutoenda kutotarisa mupurisa wamama vatobhidzwa pabuda padhoo paya chikafu chindori mushokumati tatachiisa mushokumati mai angaenda kumutaridza vatibhidzwa pabuda ndiona kuya nemupurisa wamama witini mutenga auya naye witini aosvika agara pabhenji indagarawo pabhenji mai akamira mai apane chakapindurapa iye arikokota witini apane akakutaurawo panhau yacho kana pakomendi kana kudii chikafu chakabva chabudirwa pasina maiso vachatanga kuverenga ichi chikafu ichi iyi raisi iyi shuga iyi 2 lita dzemafuta iyi furawa iyi sipo iyi 2 kg sf waruverengera nawitini asi witini hapana chakadii chakataura then witini yakabva abuda kudaro handinoziva kuti mukadzi abva atera witini kudii kutonyoresa samani aenda kuvanyoresa samani ina hanoziva kuti kune samani zvadaro sekandorangidzana paipa nemukadzi ndikati handii ndovakanga zvitaurira vega vandatoti zvinhu pabhaiki vandatozvirongedza vandatosungira zvinhu pabhaiki vandati mhaipira pabhaiki tende nemwana womukomana anga ari masuri vandapira vatadzikisa mhai kumba vandasvitsisa chikafu kumba ndasvitsa chikafu kumba mai abva ndakuti hakuna ufuba vandadzoka vandaenda vandagaisa ufu
mandadzika kumba ndipo ndosvika kumba kurudzi murora ndikandira chikafu chiya mumba ati chikafu ndechako changu ndichatengerwa kwako ndikati chinotengwa chinobvira ndati oraiti mai chengeta chikafu ndechenyicho iyai chikafu kana yati achatenga newana wake hamene kuti mari achadaiwa inini chikafu ndatodini ndatotenga bhajeti yemwedzi uno ndatopedza then zvadaro manje ndadzoka basa mandaenda mandataurira varongwangu ndio zviri kuitika kumba kusoso panhau yemari terms amama akataurira mukadzi wangu angakwana angakadzi 3 months basi pa 3 months ipapo angazotopfuridza ndatomuregera ndikuti sinzi izvo zviri kufamba zvakanaka angazotosvika zvekuma 7 months arikutambira mari yangu mandati arigini bomuregere 3 months dziya mandati hadzina basa saka zvakazotanga uzoti nditore mari ndiyo nhau yacho saka zvadaro mai mandauya nanambuya manyumwa ndiyo nhau iripo so vandauya nao panyatata pada kumuenzanisa mukadzi avati kanga achavharapa anotaura kuti ndatonyoresa samana zvadaro ukanza ndovanambuya manyumwa estadi tazvitadza vatadzoka basa mandati mbuya noizienda iri kumba ukoko rege ndidzoke kumba ndirare kumba ndinzwe kuti zvakamira sei ndipo ndakasvika mukadzi akachinja atori right hapana noizi iripo mandavaenzanisa namai vatowirirana kwadza zvakanaka mandati musasaite noizi panapa oraiti ndazvinzwa nauyo utaura kuti shuwa mai atenga chikafu mai atichamupi mari yechikafu iwe waukudini takupo next month ndakupangu iwe mari yechikafu sinzi zvangu wakataura nozoti kutaura nehasha very sorry mana mukumbira regero baya vatatowirirana saka musasaite noizi garai zvakanaka oraiti mandatorara nemukadzi ndapedza mangwana chitotofumodzoka basi kuma 6 ndagara ndipo ndaka muchitatu ndone witina asvika nesamwani nderei handitiwirirane kuti handitaensanisa nemukadzi tikawirirana zvikanzi abva kwazotouya ati samwani ngarivhuru ndikati oraiti ndazvinzwa mandatapira samwani angari mairi mandaasaini anomboramba mandadikwanisa dare racho riri dare riri muse friday rakaranganyenda 8 o'clock oraiti mandatotaurwa nambuya ndonhau iriko mukadzi azoendesa samwani aendesa samwani sei atadzoenzaniswa nehama yade chichi ndati zvatoramba mbuya matadzira matoita then ndakandonyarara bvatandouya panapa mandamufonera mukadzi ndoda kumufonera foni anodaira kuda kumufonera ndoni akukata foni mandanomudini mandamusiye mandati mai kana murora azouya manheru ndichazofona pafoni iyi ndozotaura nemurora shuwa ndakafonera mai azodzika kumba adzika kumba udaro avadaira foni mandati ko iwe tazoona samwani ndirikusvika kuno makane here namai kwanzi samwani ndatakatonyoresa kare musesande paipai ndikati wanga wanyoresa musesande ko izvo ndakauya kumadii kuenzanisa iwani ndikusiyai makuwirira chii chanetsa kwanzi abva ndokata foni abva ndokanda foni vandadonyarara anozombota vana ndokutosangana zati nyaya yakutanga nyaya dzimwe mukabva uko muchitaura nhoroondo yekutanga kuenda kusvika uko dare hariseri tongoramba tingotaura munoziva kuti kana kutaura nyaya kana mukoti chaiko unotaura chidimbu haupedzi wautaura nyaya yakwana ndakwedza kusvika uya ndaupinda utiramba nyaya dzakangorepa ona mukoma sei iwewe une bhengo rakanzi chii koini sei uye asina yoma iwe unaro maivanaro uyanganaro akatobuda sei asina iwe unaro maivanaro uyangana unaipa hunga asina pakati penyu nemai iwewe nimukadzi uyanganaro sei iwe namai mune amira kubvunza hacho pena isi padaka ndisaka ndoti uyanganaro but chakaitika pane uyu uyu akaenda bhengo ndire chechi ndizvo zvakabvunza kuti sei uyo asina iwina uyu akaenda kubuda chechi vanzi kwamasoro kumwa mukadzi ari kubasa anaro bhengo ona baba wewe wakanda wakadzivai handiti mukadzi wako ataura kuti kwanzi uya wakaita mukadzi wakoyo pakatanga wapesana namai uri kuzviona here ndivei ndinozviona tibarika rako riri kuramba ndinozviona
Saka kudirana ipachena iwewe wakada kuroora uyo asingadi uri kuzona. Hai, inini chakaitika inhau yeyu yemusikana ndakamutaurira mukadzi wamukumbira kuti nhau yeyu yakaitika ndeyemusikana nhau iripo ndakaroora mukadzi ndakatomuendesa kwangu ndikangaruka but kuti ndizomuunze kumba muchembere iye uyo anga akuabhisa muchembere akuabhisa pamusana pekuti muchembere ndiaisara nemombe ndiaisara nembudzi ndiaiona huku ndiaiona wana ndiaisakura munhu ndosoka ndakati iwe nditochengeta munhu kumahara kutopa munhu chikafu akagara ngava yabatsira nhanga ibasa iye aindomuka aindoenda mumashoko aipenda nzwara dzake. mareasons matanga kumawana because maanomuchi ndizvo pandanzwa mainini wachitaura wati kubva kwese kuti akachita sei tichiwirirana but patazowana girl uyu maimufana uyu pakaita kuti mimi matanga kuchinja number 2 iwewe wakaita zvawakaita wakanotora mukadzi wako pakunoisa mumba memukadzi wobva wamuudza zvokuita ari babi ari imomo wobva wachinja kuti iwewe zvawatatonza mumwe mukadzi hauchabati mari bewe yabatwa namai mukadzi asudurwe mati pedyo nebva iwe wasudurukirei waifanira kungamira babi uchitambira zvandinotaura chimbozobvunza dai dandininini iwe zviro uyu waitirwa izvo waizvitambira sei waizviita sei ndiyo wako zvaitika izvozviitirwa ndosaka ndakatomuti atambire mari ongototoregero uya kutototambire kwemi mhai murini munoora iri ndiye mhai zvamuri kuita izvozvo ava ndiwo mhai ivi ndiri munoora iri ndo vari kudaro kumurume wenyu ava amweni wenyu Zvakanyata. Ndakatoziva kuti zvakashata. Izvozi mukona chinhu chebve imimi maitofanira kudai makatoramba makabata mainini ndizvo muri mumba mai meni Mainini awo. Inini. maiguru hatimamupewa muchiuya ndimbota unongobvumirwa kuti ndimbotsananguroyi inini pandakatanga ndoita hangu zvichidimbu zvechidimbu kubva kumastrefesokota takagara muchenhuro pakandotanga zvoezvo ino pakatanga pakauya mumhatso pakabhatanwa ndipa mhosva yekuti imimi matambira uisei mupinzamba makuimutasa inini ndibva ndapindura nditi murova ekuti inini ndiromba munhu murondichengeta uyabva auya anditema muripo emakamutaurira kazi dai wawakadzinga semudzingiri wanga wakamboita pakutanga inini ndakadzinga ngoti pakasvikana ndiri ndega pamba newani avo vari kubasa saka ndakadzinga uyu saka paakazouya ianga ndati murora zvinoita kuti inini ndidzinge uripo dai wakabvira kudzinga iweyo inini pane zuro kainduda kuti ndanduda kuti dai wakadzinga izvo wakaita zuro ndikati anozvikwanisa moti mamuripo muridzoumba atinambo hapana ndisingadiba hapana ndisingadibaaaimemuro mamuroora umomo ndimo ndito ndinokuenda panze here ndinoenda panze here ndifunga nyaya yataurwa nemuroora wenyu statement yake manikuzvinzwa tibva tadzoka tinzwa kubva kune murume ari kuti hungu ichokwadi apo neapo tesitapinda tobva tadzoka kunemi uye varoora venyu vese vari tu munovada here ndingovada vese right chitorai varoora venyu mugarisana navo muda muita chingwirambo chekuti wana wenyu avo chengetai mugare navo wese ndekuti vese ndevani kunze kwabuda musagi musamumanikidze kuti dzoka ukwani musagi iye achiti handichakwani musagi ndaakubuda dai zvizvozvo zvamuri kutaura manini avo vatobuda musagi
Saka meninawo kana vari kusabvika wese ndewenyu, mutori nawo hana wenyu. Abvuma kupinda musati, uyo abvumawo kupinda musati. Tichengetai wese vana wenyu. Vakutarisana nemurume wavo maita vanhu vatatu vari pamba, vana mai muri 3. Pau3 hwenyu makutarisana nemukororo wenyu. Mukororo kunuka hatina sauti, hatina mafuta. Mukororo kunuka hatina upfu, hatina shuka. Kunuka hatina sipo. Uyo akazvipira kuti unowa kushanda ndine vakadzi vangani. Saka tori nesimba uyu rekushanda. Haangatori mwana wemunhu wekusafisa, hazviiti. Atori nesimba. Dai uri mutomuchemera kuti dai watora umwe wechi4 wagarisana. Andivatidai vamapostori vainavata chechipostori. Mapostori vanovangani? 1:10 or 1:7. Right. Saka ndozvada kuteedzera kuitawo kuti kurudzi rwavo runge rwakati kwirire. Saka imi musaswere unetseka chengetai. Muroora ambuya wenyu munovadawo. Manye nenyu asara ari muneri, asara kumba. Ari kubasa. Ari kubasa. Munomuda futika. Nhasi ari kubasa wako. Amusore changamire. Aiwa, ine handisi kuda kuti ndikuda kuti mundibvunze. Ndati mani nenyu munomuda here? Hongu kana wadanana nemurume asi nini mumba mangu kwete. Nairipo ndei kudaiswa. Iwe muningino wako. Unotomuapira kachikute. Kaanogara ari. Zvese zvitori muprocess. Asi hauyi Asapinde mumba mamai. Ndosaka ndakatomuti iwe ichienda kubasa. kubhedhuru wakawakaraka. Apa patonenyaya kuti vanhu vanosangana mumba Mumai. Kuzoti mhosva isingaitei. Wanatezvaunobhadhara. Unozviziva chinosangana naye rume awa mira zvishangidzwa pamba pakawaka ndiani? Ndini ndakawaka. Aiwa uinani Mukadzi. zviro kuti mukadzi wako mudiki ari kuya achipinda mubhedhuru mamaidu achipinda mukikeni mamaidu ukuzvona ndakuri kuzvona. Saka iwe mukadzi wako amagwa kuya achigara ivi mainu nepenyu sitendi yamunotora kuona mnyango amai awane murumira ngabva paende kumurume wasava ikuriwa ngasemene awa aende kumureka bvyo kuzi munhu akashingadza aroora arumuko amai akanani murume wake gagare kumurume wake uko angoye kuumusa nomuyananisa chete nokuti anopinda pakati kuti anobika achiita sese chete chete akaroorwa kane murume Amusore. Ndingati munhu wari kuenda muchemberi ini ndari akavhando paakauya kumhai uri kumba baba akavhandouravira mukadzi wake akavhandouravira kuchengeta mhai mwangu hapana chakashia. saka izwa kuchengeta mhai hapana chakaita sei ende zvinhu zvakanaka zvikuti dai tori mombe unotopiwa dzimwe 10 because ukuchengetani mhai asi hondo pai hautori umwe mukadzi kuudza pai mumba memunhu mukadzi. kuona pane hondo yako is either mukadzi ungatomuendese kuna baba wakabva mhai ufanira kugara iko wanzwa iko anoende kwababa kwakabva mhai kuti ona mukadzi wangu zvakachandibhendera pana chimbofanira unobika mukikeni yamhai kumba kwawo woenda kuna baba woti baba ndane waini fanira kugara nemukadzi mbuya varoora venyu munovada vese. Rai garisana ini varoora venyu. Inini varoora idaiwo mbuya wenyu zvakanaka simadira amunoita murume wenyu. Asi ndakutiri kutaura ndechekuti baba vemwana ndiye achatsvaga kicheni ichagara mainini nebhedhuru richararana richararama inini. saka nhasi wotoenda kuna baba woirana mhai wako ukunzwa here mukadzi wako mudiki woenda kunogara kupi haatoendi ikoko bhozi isina saka una kukumisa waikuti agaripo ende atori nezvakanaka enda kukoti kana kuti
romokira tatatotarizana pekuti wakanaa munyadhimu munhu pamusoro ichangariro ipapapa kutaura kwenyu pake ndikukuza asi mamerere situation yazvakaita nemabatiro akundita mari ende murume wangu izvezvi andikuda pacheno kuti ndiri muroori kana teni ndinodini ndinoroora saka inini kuti ndirambe ndichina mari mukicheni zvakundiremera nekuti ndakutotowa mwarora wasununguke kuchengeta wamwene vanhu wavo saka inini ndakukumbirawo kuti mhai wangu kumuda ndinomuda semandira ndinomuita asi zvekuti ndicharamba ndiri kubika naye mukicheni ini handichadini handichakwanisi maererano nemabatiro akundiita 2 inini ndakafenza yadhi ndafenza yadhi hongu tatatotsidzana kuti tidowakirana apa tiri pakuwirirana asi nemamirira zvaita handichazuti wamwe warora wacho wadozoya kuona wamwene wanopinda nepapi apa kuzoona wamwene nekuti muyadhi mangu muzviona mai nawe nyaya yakadai mai vakuenzesa kwate saka inini ndauyawo nedhora nekuti ndageza maoko akudini mai achakudii baba ndichapati kumuda ndinomuda ndinotomuchengeta semukicheni mangu chiti chakudirai ndinoenda here kwamaini mhai wangu ndinomuda semadira ndainoita asi maererano nekududza kwakaita murume wangu kuti ndino wakadzi wakawanda ndinodini handikwanisi kuvharidzira wamwe warora kuti waitawo madana kuna mhai wangu ndozvandakuda kuedza kuavhoida nekuti ndozvakasaka umwe murora apinde mukicheni mangu neni akuti akutera wamwene wanhu saka ini ndakutoti ndichimurumure kuti mukicheni mangu inini handichakwanisi hangu asi hazvire kuti ndinotadza kumuchengeta paumwene ndewangu wasaka vachida umvura kana sidzamutanda aiwa ndinovhura kutoendesa asi zvekuti mukicheni mangu kwete chimbozvifira ipapo mazvinoita dhoreri nderamwere ndira mhai mhai mangu iwe uri murume wakati ndomuda asi mhai ava wapindi because vari kupinda nomumwe muroora saka mhai uyada kuti agare mhai ndo wachopira muroora wavo mhai vatoenda muroora saka mhai anoti agare iye uyo anoti mhai agare iye murooro anoti mhai agare iye arikuti muyadhi makasunda anditi indikuta kuti nditomwakira muyadhi mumu nditi gani mhai iye mhai but iye atoti mhai asi amudini muyadhi make saka anoti agarepi chikonzero wachizore chekusada chikonzero chotoda mhai muyadhi wachizi ndechekuti mhai wakuzwaina mai nemukicheni saka zvekuti nemukicheni haachadi navo asi mhai wakauya kuti mhai vanouya vasina mukadzi umwe mai ingati ndovaka zvashata ndezvekuti pawana mukadzi rudo rwako rwakuwanda kudai iri mara mukabatana mutu awachengetwa ndiyatoona kuti ndinochengeta asi ndisemuroora mina ndikutaurire pfungwa yakanaka ava ndimhai wako amweni wako upa amweni hauko pakuwaramba iwe uri kuramba mumaini iwe uri kuramba maini hausi kuramba amweni wakasunungwa kuti unoenda mupikeni mao wachirara iwe wachiuyawo ndaamweni wako hatipo pakukwaka pakukuputsa ndaamweni wako asi munhu asingapangopinda mupikeni yako kana payadhi pako pekuti tinozvisapoti ndimainini saka iwewe namainini maakuita competition yekuda asi kwete kuti maini wanoita competition yekuda mhai wachigara mukicheni ma ndozvizwa asi nyaya iripo ndeyekuti murume wangu ati handisi kumira muroora saka mangwana handizouyizvere nenhau yakafanana neiyi nekuti apa zvakaitika zvakatoitika hu ndikazvona asi ndakutochengera zvichautoya kumberi nekuti handiramidzi kuti vamwene watadzi kudanana newaroora wavo isusu chatangwira chate kuti muroora ndiye asingapinde mumama mhai asingawaite sei ndikutaura chinhu wani unozvisana hakuna dare rinosvikana 6 o'clock uri kutonga never know mava saka tikatichitaura muchida kuwedza kukontrola kupinda murikuri wavo kuti chini rine time ozvisvika since tagara panapa you are no tea time
Manager, mune tea time, break of tea time. It's your lunch time. Musaswiri mchitora nyaya kuti munamukotaura 2 ways wapera mira 2 ways tosanganisa zvinhu zviya tounotozviita tirikutoitaura kuti zvakataura ndizvo kuti ndikokuti iwewe chitsvaga kwekuti mainini nyama yavo voona pekugara kana usina zvinomhanya ndiri dhaunazvo ndinoona chienda wogadzirisa vanhu vazotaura mukadzi wako zvakasununguka dari umwe ari kutotaura kuti ndinobudisa muyadhini ndinopandiwaka kuwaka kwacho anobuda muyadhi mangu iri nondarasama aiwa izvo zvazvinyi hazvitongwi ndisuda raenzanisa mii makwana inimi makuzotongana muri kumba kuti naiyo ndaandafunga kuti kuna baonini kwamusi kuita chigara yavo mapeto eaoinga muri maoforo zvakwana uku musachaende bao kambaranga riri gadhini musachakati asi muri muyadhini asi mukadzi wako mudiki haaendiba kuiba kwamaipei mukadzi wako mudiki haaendiba kwamaipei hachaendi sakarubasa hachaendi bati mai mai mumaukira muyadhini kana muroora mudiki akauya anonga anosvikira kwamaitataura chinhu kangotaurwa kawanda peza nyaya ngaiduza vaita vakadzi vairika pane nyaya unopa mainini havasi vakakudzinga iba asi muromo wavo wataura paruzhinji kutinzwe vanongoti maiyo satenga maiyo mukubeigura inini umotora muromo inyoisa mari numaka kupai mari kutengera wakadzi chikafu murambe kuti unotenga changu kwete chiwana mainini dhura munopa muroora mudiki kuti shamari kwamaiguru hamuchaendi neniba ndakuenda nega kwamaiguru ndisabarika rako kwete kupa mhai ndisabarika rako kana wada kupawo mhai sheya yako ndito uyo uchiupawo sheya yako wakuupa kuti sheya yako wezi wakada wefuo It's okay.